Kauton Wende vakomana veopposition Citizen Coalition for Change vanoonekwa kunzi ndo vanolebhliwa as vakomana vanobvuma mabribes but varimo muthe opposition yeCitizen Coalition for Change. Panguva inei uya achitaura vanhu yavaya vakati it is his deepest confession yauya achisheya panguva inei. Sarapinda mashoko murenyuka panguva inei that was subscribe like on the bell icon. Kauton Wende the MP anayechipa kusema picha samuru kuona Blanjira Chiti. In my political journey, the biggest mistake I ever made was my decision to try and revive the Citizen Coalition for Change and a rotational presidency by the vice presidents. After the departure of Nelson Chamisa, I was blinded by my desire to keep the Citizen Coalition for Change as an institution. But at this stage, the mistake I made was to assume that the Citizen Coalition for Change could be redeemed. This was a mistake, and I must apologize. The level of infiltration in opposition politics shocked me, and this is a discussion for another day. Ndomashoko anoitaurwa panapa naKauton Wende ashamisa veruzhinji panguva inei parikuuya achibuda achitaura chokwadi Machinzwa achiapologiza kune vagari vese munyika yeZimbabwe. Panguva inei achiti aiwa malevels infiltration avamo muopposition panguva inei ava kutoshamisa, but panguva inei ari kuuya panguva inei achitaura ani the grounds ekuti iye aitoda kutisa change, aitoda kutorevaiva nekumeka the opposition stand ive pachokwadi panguva inei ikwanise kuoutshina the ruling party ZANU-PF. But panguva inei oona kuti panguva inei level rarasvika hazvisisiri reversible. Opposition yacho panguva inei aiwa yazara havana pongwe zvayo. Pinda comment section medu budza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pe-this deepest confession and the biggest mistake yakaitwa naKauton Wende. Pinda comment section medu dzafunguro enyu, subscribe or like, chit on the bell icon.